Hazvizonakidziwo hazvo kuti munhu aende pamusoro peunogeregedha pane munhu anenge ko kana munhu akuda kuzoendawo kunoonawo pane munhu wake anoona chii. Huwe dziri kugreda pamusoro pemakuva evamwe vanhu vakafa asi tiri kuenda pachi pane umwe munhu akafa futi. Nekuti munhu kana ada kunoona munhu wake achamuona papi? Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri kuChitungwiza uko kwabuda nyaya yekuti mushure mekushaika kwaMadzibaba Nzira, guva ravo parinda pavo pakavakwa zvinonwisa mvura iri nzvimbo hombe yakabva yakomberedzwa asi nzira yekuenda ikoko iri kunzi yakaiswa pamusoro pemamwe makuva. Kusvika kwataita panzvimbo iyi taona mamwe makuva ari kuratidza kuti ari pedyo pedyo nenzira iyoyi. Madzibaba Nzira vakasungwa mushure mekunge vanzi vakanga vaibata chibharo madzimai avainamata navo vakapihwa makore anokwana 20 kuti vapinde muchitokisi. Kubuda kwavakaita vakasvika vachishaika mugore ra 2011. Vazhinji vatataura navo varatidza kurwadziwa pamusoro pezvakaitwa izvi. Eh, ah, isusu hedu inini hangu nevamwe vangu sematauro ataita isu hatisi kukwanisa kuti isusu tirambe tingoti anzira ngairambe ichienderera mberi because tiri kugreda pamusoro pemakuva evamwe vanhu vakafa asi tiri kuenda pachi pane umwe munhu akafa futi saka vasiyaneko vanhu vakafa timbonye mombonyatsotiudza kana zvichibuda mombotudza kuti ayo maya eh, zvokwanisa kubuda but isu hatione zvichiita ka because isusu ka takuda kutonanga paroad yepanzira tinaiona futi ka akananga neipapo kana makutoti pakutogerwa kuti vanhu pakutogredwa kuti vanhu vatonanga chi paguva panzira hapana chikubuda aiwa hatingamborambe sekera kacho zvakadaro ngatiseka makuva aripo ka totsvaga kamwe karoti kekufambawo netsoka tosvikawo makuva zvinhu hazvina kushata aiwa hazvina kushata. Chii chamungade kutaura kune vanoona zvemutemo iyoyi zvichida vanoona zvekumakuva ikoko eh. kuti makuva evamwewo achengetedzwe? Mama, sorry zvenyu hatina kutuka hatina kutadza. Isusu chatokwanisa kutaura ndechekuti isusu tinitori nedzimwe shamwari nedzimwe hama dzine makuva akananga ipapo. Tichazoda kumatsvaga tozonzwa dzaageretu. Tichazoda kuzouya tinozovanoda tozonzwa kuti ageretu. Saka tongoramba takangonotarisa here makuva acho tonogredwawo zveshuwa kudai. Hakuna zvinhu zvakadaro. Makuva evanhu ka ngaangoramba ari chi ari makuva evanhu. Kana tati takutogreda ngapatoenda dzimba dzedu kwete dzevamwe vanhu futi. Hazvina kuchata. Makuva ngaangoremekedzwa semakuva. Munhu afa afa. Hazvinei kuti wafa wakapfeka nyembe wangofa chete. Wafuchirwa chete. Hakuna mota inonzi inofamba makuva ichienda kuguva remunhu. Ah, hakuna zvinhu zvakadaro mama. Hakuna guva richagiredwa. Pachivanhu chapi chapo hapana guva rinogiredwa. Pachinzi pari kuvhurwa road yeumwe munhu ari muguva kuti anotariswa kuguva rake. Ah, kwakuhirotse kana kuhirotse kwati hakuna road inopinda mota. Dzinotomirira kuno kumashure. Hausvike pamakuva evamwe uchiti uda nokwidza kunoona kumusoro, uda kwidza unoona makuva. Hakuna zvakadaro. Ah, ngavambomira kumbogereta zana zvemakuva. Kanzuru yotibatsira, polisi yotibatsirawo, nenyika yacho futi yototibatsirawo. Wozi tese tiri vana vechipangano, tine vamwe vedu vechipangano futi varimo mumakuva imomo. Saka tikavasiya varimo mumakuva imomo vachingonzi vari ngonogeretwa zvavo kunzi panoonekwa guva rangu inini. Ah, vanozoda here? Havazoda. Vamwe vati kanzuru ngaione kuti zvinhu izvi zvive zvinogadziriswa. Isu tataura pamusoro pezvakaitika kuti isusu toziva kuti mumakuva munofambwa netsoka hamugadzirwe nzira. Because isu tine hama dzedu tichazoda kuuya tichiona makuva edu isusu. Tinewo zvateichida kugadzira kana kuvaka kana kuita sei. Saka kana maisa tara pamusoro ipapo tozopafamba sei? Kana hama dzedu tine maonero tichazodziita kana kuti dai vanga wari iwo warugiridzirwa guva ravo sematorero aita makuva ewamwe ava zvaizoita sei? Semi maiguru kwakuruti pane magonyoka Wakaiswa ipapo. Munhu asingamida kuwatsvaga maona pane concrete neroad. Neroad hapaisina patoise surface. Kumakona uchifamba netsoka kune vanhu vachipinda makona. Vanogadzira road kuti pange pachisvika mota. Because toziva munhu kana afa vanhu ese kana afa ndononge izvo zvangu hurumende yakosha chii because munhu kana afa atofa amen kana munhu kana achinge afa kuti pamwe anenge azosiyana nevamwe vamwe voonekwa kuti pasaidi kana chii atongoziva munhu achingovigwa zvaanofanana Because munhu haafaniri kuenda kana dai iye ari iye guva rake rinoiswa nzira nehama dzake dzichitarisa pachiiswa nzira waiti kudina izvo zvazvizoiti ipapo dai kagredza kuuya wayatiprotecta Katibatsirawo nemapurisa. Makuwa acho oraiti hama dzakagredwa dzacho idzodzoka vambouya watibatsira wakamaudza ani kuti pada Pada kugredwa kugredwa. Wakataura nekana kana wakangoita zvemusoro wavo kanzi unofanira kutibatsira. Plus apa yakosha serekere mama zvekuti anobva atonzi akugredherwawo vamwe vafo vanenge vari pa Wakavigwa pasaidi Vamwe hawasi vanhu saiye. Amen. Saka hatizive kuti iwo Pamwe kufa kwaane musiyano but kana kufa kuri kumwe chete. kwangofanana ndone Aiwa. vanhu vanogredha Vanoda kuti vaende kugadzira. pane nhereniya. Sure my good. Isoziva kuti kumakuwa kunofambwa netsoka. Netsoka. Mota dzinosara Mota mheno. dzinosvika dzinopaka uko. Kana vanhu 10 vofamba kilometers away netsoka, mota Tipinda dzisara. makuwa. Vanofamba netsoka. But chachirungu chekuti takupwanya makuwa evamwe here tichipinda neipapo. Amen. Wakadii kupwanya iro kana kuya nechikopokopo wakanokwira vanodzikira ipapo. Wodzikira ipapo. Sinzi mukuti nzira ka. Sezvo muri kutaura kuti Anenge pawo. baba nzira. Eh. Vamwe vano zvikwanisiro zvekuti ngouya woita se. Ne- Ouya nepamusoro. nepamusoro Kwete osvika kupfuura pakuwa. nepane vamwe. Nepane Because vamwe. kupfuura nepane vamwe ka. Yeah. Vaitoti vamwe vana basa vachienda pane ravo. Aiwa. aiwa. Haipapo kanzi Papo- ngaitibatsire. Ngadaro inenge yakura. Kana nyika iri kuda kungotibatsira because zvinhu zviri pachena kuti masimba aka hatichazivi kuti nekumakuwa here kuti ndo maitira Ndo maitiro acho. Rufu chitoziva kana munhu achinge afa atofa. atofa. Hapana chine chakachinja. Because pane hama dzevanhu dzimwe dziri papo. Pauri kupfuura napo pacho vachienda vachigreta. Vachigreta vachiita sei. Kutanga ndechekuti mukugadzira kwavo nzira yokuenda kumukuru wavo zvanga zvisina kuipa nekuti vaida kuremekedza kwavakaviga mukuru wavo. Asi sekuona kwangu pavakatadza ndepekuti munzira yavo vakaenda vachinonoiisa pamusoro pemakuva evamwewo vakaiswa kunze. Isusu chatozwa ndechekuti eh, madzibaba Nzira wakashaya 2011 saka zvichireva 2011 eh, kuye kuye already kwanga kwato nemakuwa nakudhara saka then wawigwa eh, kuti tizozive kuti kaye kaye kaconcrete road kaye kakanoenda paguva ramadzibaba kakaiswa the very day here kana kuti after handina kuzoziva asi chandoziva ndechekuti kakaenda nepamusoro pemamwe makuwa because pai pai panotsvairwa kana ndofunga almost ichi 2 weeks, after 2 weeks kana kuti a month panotonotsvairwa ponoitwa kana repaint ende Nanani ndiye anoenda kunotsvaira vachiita repaint? Ah, uweko wekuchechi ikoko zvekuti isusu hati toto nebasa redu iri rekupisa zvingoro kuita sei sei totoziva kuti totobata mabasa ekuenda neko ende totoziva kuti riri apo of which haguva riri rodhi iri pamusoro pemamwe makuwa. Hatizive kuti wakawirirana izvozvo here kana kuti avo vakangoita zvekuti zvibatsire mukuru wesangano kurodhi vachienda kurinovheta paguva hatina kuzoziva. Zvinokubatai sei kuri kuti zveshuwa nzira iyi yakaenda pamusoro pemakuva evamwe vakarara? Aiwa, zvinhu zvinobata, zvinorwadza because vamwewo vanhu vanotoverengwa sekuverengwa kwaakaitwa ivo. Vanhu ivava vakakosha sekukosheswa kwaanofanirwa kunge akaitwa. Saka izvo zvinotibata nekuti iye ndiye anenge akuzonyanya kuti anonyanyorespectwa zvakanyanya sterek avo vasisarespectiwe vane makuva akafambwa navo nenzira ichienda pamusoro pavo. Zvinotibata nokuti makuva iwayo akatovhiringidzwa sekuvhiringidzwa kwatinoitwawo kunesu. Mukada kuona nyaya yeguva ramadzibaba Nzira yatanga holiday iyoyi, I think vanhu vakabva kumaholiday vachiuya vachida kugadzira makuva ehama dzavo ndo zvatokonzeresa kuti vanhu vataure nenhau yeguva ramadzibaba Nzira because I think patone munhu aitoda kugadzira guva rehama rake. Saka karodhi kaye kaye kakatoenda nepamusoro pemakuva ndo zvatomutsa pamuromo pekuti because dai kasiri pamusoro pemakuva ka haidhauti kuti paitaurwa nezvazvo zvepamusoro peguva reri. Saka hama manje dzevanhu vakawigwa paye paye manje ndo vanenge vachitoda kugadzirirawo hama dzake semagadzirirwo yakaitwawo iwo madzibaba. Saka na vamwe vakatoenda kana kuri kudzokera kumaholiday vakatodzokera vasina kugadzirira hama dzavo kuwakira guva rehama dzavo. Semavakirwo yakaitwawo madzibaba. Vanenge vashaya kuti vogadzira sei. Wovaka sei? Ivo pakaiswa zvimabhenji pakakanganiswa sekudaro. Vaida kugadzira hama dzavo. Hazvizonakidziwo hazvo kuti munhu aende pamusoro peunogeregedera pane munhu anenge ko kana munhu akuda kuzoendawo kunoonawo pane munhu wake anoona chii hapana hazvinakidzi. Chii chamunofunga kuti chingaitwe kuti kana chiri chokwadi kuti vakaenda pamusoro pemamwe makuva? Haa hazvinakidzi hazviiti hazviiti zvinoda kuti waone kuti kodzero yavo kuti wazonge pane wanhu zvorevei mm. Chiitiko chisina kumira mushe. Tinoziva isu chivanhu chedu chichiremekedza vakafa vose. Asi apa kana kuri kuti havana kuremekedza, chii chingade kuitwa zvichida nevanoita vekanzuru vanoona zvemakuva iyayo? Handichazivi kuti vanoita sei, hazvina kuvaremerawo here nekuti munhu kana ada kunoona munhu wake achamuona papi, achamuona sei? Zvangorohwa zvakadaro. Vamwewo ndoo vanga vari kuti kwete, nzira iyi haina kuenda nepamusoro pemamwe makuva asi pakanga patogara paiswa nzira kare. Haa ini ndichida kutaura hangu panyaya yamadzibaba Nzira handione kunge pane chakaipa because makuva a iri guva iri ka rakatoiswawo tichitoona road idzodzo dzakato yakatogadzirwa tichitoona mushure menge vakuru vekanzuru vachitozviona zvichireva kuti vanhu vakanga vawirirana nani naNzira because hapana munhu anoita zvinhu zvimupremesisi zvisina kuwirirana kana kubhadharana. Saka vanhu vakuona kunge space yenzira iyoyo panokwana kuviga vanhu. Pazvaiitika panguva iyoyo vaifanira kunge vakaenda kukanzuru vakanomisa kanzuru kuti iyi paiswa road. Izvi zvinhu zvaaida kuita kuti musha wake ungoita se ungoitwa. Ndivo vanhu vakatanga nekudemos nekugadzira makuva avo kuti anyatsoita zvakanaka. Ezvino zvino zvatakusenzesa pachimanje manje. Zvoti tinotambona makuva kwai kwai kwaane road kumwe kwakudhara kusati kwaane road. Zvinhu zvakangowanda zvatikatongoona zvichitoitwa nemaziso but panguva iyo pakashayika zvinhu. Zvichireva kuti muri kuti here imimi nzira yakagadzirwa iyi haina kuenda nepamusoro pemakuva evamwe sezviri kutaurwa? Aiwa haina, inzira yaakatozvigadzirira yega iri kuti kwangu kusati kwato nemakuva zvototi iye patone rinda rake pane rasekuru wangu riri papa pamba sitorina makuva makuva akatozotopinda makatarisa nguva yafa nzira e, nenguva yekutaurwa kunzi makuva anga aripo anga ari emakore api kozi kwawakaiswa kwangu kusina wani irodhi yake yanga azvigadzira semusha wake zvinhu zvaakati ngatotenga kukanzuru kanzuru yakabva yazotanga kudzwa nevanhu but pavari vakatodzokera kumaofisi akatosaina ipapo ka pamwe munoona kutonzwa nzi akatodzingwa basa kana kuti akatofa akasaina kuti paiswe nzira bcause zvinhu zvamunotoziva imi pamarinda kuti ni ndonotenga kana nzvimbo yehama dzangu dziri 10 handiti kana tatenga iri 10 ka ndichanonoka kusvika pasina kuiswa vanhu kasi ndakasvika pakaiswa vanhu ndinotovhunza. Ini ndoda kungotaura ndichifunga kuti mutemo uri very clear nzvimbo yemakuva iri reserved for makuva panhu panoreservwa nzvimbo yemaroads pari reserved for maroads so ini maonero angu ndekuti in a way kunovhura nzira mumakuva simply because muri kufunga kuti munhu amurida kuviga akakosha kupfuura zvimwe zvitunha chekutanga zvasingatoiti ndo maonero andoita ekutanga chechitwo ndinofungidzirawo zvekare kuti eh, vari in charge ne ndonzwisisa kuti kumakuva kwaiva ipremise yevaridzi handiti ndinofungidzirawo futi vari in charge nepremise iyo yangofanana makuva ndinonzwisisa takafanana nestand yemba yekuti hapana nzokudza kuti isa two rooms kana three rooms but kana nzvimbo ichinzi ndeyako ndeyako vacho vakareserverwa portion yacho yemakuva ndinova blame futi why ko nenzvimbo yavakanzi ndeyemakuva yekuti vanhu vavigwe vakadecida kuspare imwe land for kugadzirira road simply because pafa munhu avanotenda maari ivo sa ini ndinonge zvazvisiri right makuva makuva road iroad ukatoenda even pagoogle maps yaindokuratidza kuti pakati pane nzira pakafanana nepanapa kutovaka shopping mall panapa kwakanaka because inoemploya vanhu asi iroad kana yakadhizainwa ichinzi iroad kutoisa shopping mall hakuna kunaka ndozvakafanana nemakuva kana makuva nzvimbo yakasetwa aside ichinzi ndeyemakuva Ndeyemakuva. Kuzogadzira nzira nekuti mimi muri kuda kusatisfya mainterest enyu imimi, ndoona kunge zvinenge zva zvisiri right and one mafungiro andinoita pamutemo, mafungiro angu handisi kuti ndizvo, ndinoona kunge zvinogona kunge zvisiri right. Hazvizonakidziwo hazvo kuti munhu aende pamusoro pekunogeregedha pane munhu anenge ko kana munhu akuda kuzoendawo kunoonawo pane munhu wake anoona chii? Hapana, hazvinakidzi. Chii chamunofunga kuti chingaitwe kuti kana chiri chokwadi kuti vakaenda pamusoro pemamwe makuva? Haa, hazvinakidzi, hazviiti, hazviiti. Zvinoda kuti waone kuti kodzero yavo kuti wazonge pane wanhu zvorevei. Chiitiko chisina kumira mushe. Tinoziva isu chivanhu chedu chichiremekedza vakafa vose, asi apa kana kuri kuti havana kuremekedza, chii chingade kuitwa zvichida nevanoita vekanzuru vanoona zvemakuva iyayo? Handichazivi kuti vanoita sei, hazvina kuvaremerawo here, nekuti munhu kana ada kunoona munhu wake achamuona papi, achamuona sei? Zvangorohwa zvakadaro.